Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achiti Kamuchacha ndiye akatuma Tom Jones kunonyomba Edina Chiwenga nhasi akudedzera kuti pamberi neZANU-PF musabvume kuitiswa chimukadzi ichi chitsotsi. Tererai munzwe. Ndinyatsokuraidza kuti inini Mnangagwa Chiwenga netimu ravo rese reZimbabwe ramunoti kwa timu ravo rinomira navo. Ndinyatsokuraidza kuti ndivavhunduka ndivatye vatsvage ndogona kuvapa kana adresi yangu kana nenge ada kuti ndivape adresi yangu ndovapa adresi yangu voya vontsvaga vauraya nyika vafana vacho kuuraya nyika chaiko chaiko. Unogona kutozotanga kuona manje kuti baba bona vaitove nani. Mazvinzwaka torei maaudio aya moendesa kunhingirikiri kunonzi kuiwo koko kutwitter uko. Iyi ndo best friend yaKamuchacha ishi. Inzwai ari kuti vapfana vaya kureva vaMnangagwa navaChiwenga. Shamwari yacho best friend iri kuda kuya ichitivhundutsira kuti ndandiri kwa president. Balanzisai netsipa papa tandanisai kanhaka musati maurayirwa musangano. Kasati katanga kubuda sekaparoti kakwira ndege kaenda kuAustralia kotanga kuropodza kuti pandakaenda ikokoko ndakatonzi kane nhema kamunhaka tiri kukupai warning nemalive aya. Vanhu vari kumusangano tandanisai chinhu ichi. Dai chaida zvekusapota musangano chakasapota chisati chabhaniwa diaspora yese. Chinhu ichi kanhu aka kakuda kuzouya kujoina musangano nekuti kakabhaniwa diaspora kakaedza kusika asylum kuUK uko kakaudzwa kunzi unoenda kunonzi kuRwanda. Kakuda kuuya panapa kusvikoti hanzi I'm EDP kuda kusvikorova vanhu nemetsi. Hatisi kuita izvozvo shamwari. Hatisi kuita izvozvo isusu hatisi kuita izvozvo. Kamuchacha tangouya panapa uzoanza zviri kutaura friend yako kuna president na vice president. Baba ish right ini icho chanoda kuzwisisa chinhu munoyatsonzwisisa imi icho chinonzi Zimbabwe. Mnangagwa kana ari saMnangagwa uyakundikana. Ini ndidekwa kuronze chaiko ndomuwana direct. Munyatsokuratidza kuti inini Mnangagwa Chiwenga netimu ravo Amushuka mazvinzwira mega zvataurwa naKeti Masomera, asi kana takatarisa maititi vakambodedzera kuti neniwo ndiri hure reZANU-PF vachida kutengerwa mota. Nhasi wiki yakaramba kubuda nezvavabuda pachena vakudedzera kuti pamberi neZANU-PF. Mukaenda panhingikiri pamapictures avo papeji ravo paYouTube munoona vachidedzera kuti pamberi neZANU-PF ED which vari kuda mota. Munongoziva mazuvana kuti chikiti chiri kufamba netsoka. Handizivi guys kuti unoti kudi namadam boss vakabudawo kwavo kusaidi vachidedzera kuti sewiki vakaisa mavideos. Handizivi ndiani achapuwa mota pakadai.